Zita rangu ini ndakanzi Kurai. Rinotevera rinonzi Rongai. Rechitatu inovesena minonzi Makore. Kunzi Kurai zvinoreva kuti ndinofana kukura. Handifani kuve munhu akaipa kuvanhu. Ende chechipiri ndechekuti baba vangu ndibaba. Baba vanove baba. Ina handigona kutaura zvinhu zvakawanda asi baba vangu ndibaba vangu. Ende handigona kutsanangura kudistinguisha kuti hanzi ndibaba vazobva kupi. Aiwa ndibaba vangu. Yeah, so baba ndibaba. I always respect situation yandinenge ndapiwa. So zita rekuti Kurai iroro ndo rinotaura kuti wakanzi kura. Ona zvinhu zvako, ita zvinhu zvako nenzira yako. Ndokureva kuti Kurai. Ndokureva kuti Kurai. Ndokureva kuti Kurai. Saka wakukura iko zvino. Ngoma dzavo haucharidzi. Ndozvautaura here. Kusvika vazonditenderawo. Kana warambidzwa, kana uchinge wachachura ndiunorova. Unoziziya ukangochachura nyama mpoto. Wakutorowa amai kana baba vanokurova nenyaya iyoyo. Saka zvaizvezvizvi ndinoda kutaura chokwadi. Mwari ngaachengete baba vangu. Nezvese zvinoitika paupenyu. Zviregere kuti vanhu vatsamwidzane nekuramba tichitaura nyaya idzi. Ndinobvuma nekuti ndi baba vangu. Handina zvimwe zvandogona kutaura zvakawanda. Ndikada kutaura zvizhinji ndinogona kukanganisa. Nekuti handina chandinoziva. Ungaziva umhandara wamai? Hazvigoni. Ungaziva ujaya wababa? Hazvigoni. Hazvigoni. Ndivo baba vangu. So ndinozvisira ipapo. It is what it is. Vakanditsiura ndikanzwa. Ende kana ndanzwa regai nditeerere ndoita basa rangu nenzira yavari kuti ko pane paucharora mukadzi wogara naye pamba papaba kusvika wafa. Unofana kutsvaka munzira yako. Ndio matauriro avari kuita kuti mwanangu kura. Sakurai. Sabukanya mimi munoti Kurai Makore asi mwana wenyu mwana wemuning'ina. Saka mwana wemuning'ina wenyu chii pachishona chadaro kamunhu akupenga. Ndakadzwa chinyoranzi mwana waThomas Mapfuma asi mwana wangu Kurai. Mwana wangu ndiye wandakagara naye tamane ari apa ndiye mwana wangu mukomana. Kurai asi mwana wangu. Asi mwana womuning'ina. Zvari mwana womuning'ina kwandiri mwana wangu. Ko ndinoda kumubatsira but kana asinganzwisise hapana zvandingaite. Kuti atambe nemusic yangu handizvifariri. Music yangu inhaka yevana vangu. Vana Tapumanei nana Chiedza nana Mati ndovaridziwe music iyoyo. Hakuna mumwe zvanotanzi anokwanisa kuita take over that meaning marights iwayo. Vanhu muri seko manero akadai ndingachitoona mukadhibheji achinditaura kadhibheji murochiromwa ari painterview yake namukanya nerikananzi analazo anongotaura haiva rigari vandakupindura kadhibheji nguva yesengosipo kwamukanya isu tenge tiri vana zvedu but asi mamanagers avo tonotomaziya. Vamwe mamanagers amukanya vaitwa ichocho tichiswera navo manamukoma Austin vekukambuzuma vaitoya geto redu kana baba Mario kwemonye kwari mpaki inogara mari mangu inorova sterek ndikatointroducwa kwavari vese anamukoma Austin nababa Maria vengari bounce vese ana blessing vava ndovaziya vese ngeri management yamukanya vana Semi Matavira panguva yese iyo ngori kupi ngosipo handiti woda tangotaura tanzi analaza anongotaura zvisandi basa ene zvamaakutaura tanzi Kurai Makore agone music ando zvamataura hanzi hawe agone music ya mutaura zvenyu painterview nokusagona kwake music hazvitaurwa neimimi kuti agone music iwe namukanya muri tu mafanzi ndo anofanira kutaura izvo. Mafanzi varoda Kurai Makore. Kuna Kurai Makore ndo kwatirienda. Ini ndiri fan rechimurenga chaiko. Ini Thomas Mapfuma is my favorite artist of all time. But mudhara waakurasika pamwe ya dementia anchaziya nokupfurirwa newewe chiromewo. Ukuita basa okupfurira mudhara usingaite stereki. Ende mudhara wachazoitawo sell out futi mudhara.
ungaiti akarwa hondo nguva yese kudai, so akuda kusvika ke atengesa zvinhu zisellout munharaunda. Tabva ipapo toenda pananzi pachi akangofanana naNyata akaurayisa vanhu kuchimoyo kuZimbabwe, akaurayisa makomuredi, ndo rakafanana nemunharaunda. Ndakazorwa hondo ndega, wakarwa hondo yakasvika kupi wakarwa hondo yacho, hapana kwayakasvika. Daronzi pakaita chenji ka taizotiwo pamwe. Yes, this time tokupinda tiri vazukuru kaisi, vazukuru anobvumidzwa kupindura nasekuru, tokupindura tokudzai zvese, hatina basa. Haiwe chiromo siyana nazvedu, waparadza mukanya ngwese ngosipo mukanya ngwariraiti vashandana nakurai ine zvakuda kuti vanhu vavenga nei hanzi kurai takangomuintrodusa kuvanhu, but kama akatanzi vanhu chimurenga mutsigirei mwana wangu mubatsirei ndowenyu mbali makuti hanzi takangomuintrodusa seupcoming. Kurwadziwa noti maona mwana akuenda kuri kurwadziwa, muda kunyemba kuti hanzi anofanira kuti aite zvakati, kurwadziwa kwamuri kuita. Hanzi makambona muzika Michael Jackson chidzwa kupika naye Bob Marley, vana Ziggy vanoridza mashows tinawo avanoridza baba wavo, muda kuti nyepera, muda kuti nange tisiri paintaneti zvasiyana nekudhara tinechiona zvese. Tataura zvakawanda, memuri mbavha vamwe vacho ipapa, tauda kuchitaura chaiko.